Right. Vakomana vave 4 meter vanga vachitrenda vachitenderera tavabata ende vabva nekuwanzwa nekurohwa vanga vachirohwa zvakaomarara. Vakomana tasei kamera. Ndimi vakomana kuba 4 meter. Udzai rushinji rose kuti tisa vakomana kuba 4 meter. Iwe makaba 4 meter samuti vanhu vanonyebera vari kutaura vese kuti 4 meter. Zvichitika mukuru wangu zvinhu zviri paground vanhu ndozvasinganzwisa isisi takaona handiti tisi takatora zviri paground oraiti makatora chero iri 2 meter maifungei zvazvayaseko maifungei maida kuenda kupi nayo uyu anzani uyu girlfriend yauyu ndiye akava neplan yachona achiti zoni mukomana wake uyu ada kuenda apo kunyepo ndinda kuya neplan ndoti ndindiuraiwe nekurowe zvokuenda kuamerica here wati zoni tongotora 2 meter toenda nayo kuamerica jurumwana nokutongo oraiti saka rakubvunza pamabatwa apa mazwa kubatwa nemob apa mbenge mamboshandisawo here kana maida kushandisa mita right pamabatwa alright maisa iri kupi 4 meter kana mati 2 meter ndiye munayo ndinayo kuti 4 mukuru wangu akabhatana kuti 4 meter mukuru wangu zvokumiroregererwa makaichengeta iri kupi ko 4 meter yacho kunodzosa 2 meter yacho ndemubudisa ndetombudisa kwamwe kwairi mutidzosere i 2 meter here mutadjera iri kukwana 2 meters ndino mukuru wangu saka imi ndivo zvamunoba machira masowe handiti mukuru wangu kutokumiroregererwa aida kunoindisa kunoreresa musikana wake uyu saka akati zoni ngatitore 2 meters zachona asi musikana wangu ndewauyu makuru wangu ini ndakukumbira wangu kuti ayo but moba zvepamasoo mimi ini handizivi ndeavo kusaziva ndiye munhu handizivi vanhu vanhu vakundirasira nyoga